nyaya yatingataure yachona hapana. Ningiye isusu baba list matipa handiti rasvika kwamuri ka list tine marodzerano atinoita. Chatanga tichifunga ndechekuti list renyu muinaro guidance matopiwa namambo kuti pavana vamakabereka 4 mombe munomwe murume akambonge akakuroora here muupenyu? Makabowanikwa here kulembe nzvimbo musati maenda kuna baba? Alright, pane zvatava tichibvunzira. Pamusoro murume ataura mukwenda ndawanzwisisa zvataura. Wati une zvikonzero zvokutadza kuroora mukadzi wekuti ndonyaya tikateerere mudare reyo naye museyamo kutaura kwokupusa chete. Munhu ungataura kuti une chikonzero chemukadzi wauri kurara naye uchibereka vana woita chikonzero chokuti haufana kuroora. Maybe mukadzi, nyaya dzakadaro vakadzi anenge achitaura kuti aiwa hasiriwo baba vangu awa usisiriko kwaungaroore ndisekuru ndiani. Maybe kana ariwo mareasons iwayo. Dzimwe nyaya hatidi kudziteerera. Ngavadzoke muno vapedza nyaya dzavo dziri kufanira kunge dzichipera. Titange tapedza nemurume uyo aripo. Idzo mombe 4 zviri kutaurwa namambo kuti nyange tichizotaura zvimwe mombe 4 iye zvino mutongo unotovapo automatically wokuti munhu anofanira kutongoziva kuti vana vandakabereka chete ava tisina kutaura kuti ichi kudii. Ava vana ava i4 mombe. Saka tisati tabata zvelist rababa notichasvika patinozoribata. Iye zvino harititume kuti tiribate, but tine guidance yekuziva kuti iye zvino mutongo wake ndewe mombe 4 dzevana vake vaakabereka nevana nemwana womunhu. Handiti mapowana paine zvikonzero zvakataridza kuti vabvise mari yekuroora, pasina zvikonzero zvokuti vadi vana 4 vana 3 musikana mombe 2 vakomana uyake 4 mombe. Murozvinzwa vari uizvi? Musi wa13 pamunodzoka kudaro. Musi wa13 pamunodzoka kudaro. atizara mwe barero nisirero. Ameno kuti munouya makatibatirei? Pataurwa nyaya imwe yataurwa yekuti asisiri kumba toda kuti tinhingirike because ine handikwanisi kuti ndigare mumba nemudzimai womunhu. Handikwanisi kugara zvokuti kushinga kwandakaita. Inzwai, ndachibvunza kuti muda kupindura zvandiri kutaura. Tati mune mombe 4 dzaiswa apa. Muri kuuya makatibatirei? Musi wamunodzoka musi wa13 mopindura zvandiri kubvunza. Kwete kuti mutitaure zvamunoda chete imimi. Mombe 4 imari mombe 1200. Mombe 4 1200. Yes. Alright. Pari zvino hapana chandinopromisa kuti ndichaona pandinouya ipapo ndakabata sei. Ndinoidare redu baba risirapo. Handinganyepe kuti ndinouya ndakabata sei. Pana pane 7 days, 14 days, 21 days. Saka iwe unofanira kuchuza kuti either 7 days, around 15 days, or 20 days. Alright, chindipai 21 days. Tinenge taakunze kwedare. Saka ndo zvandinotaura kuti handingati ndikuya ne1.2 ine ndisati ndabata. Hatina kuti uya ne1.2 ndopamunomiskota dare. Tati muri kuya wakatibatirei? Kunzo chete, just simple question. Zvandataura mambo kuti ndichaona kuti ndichauya Aizwa, hausugona kupindura. Ita kuti wewe kana bvunzo uteererese zvasimba. Mombe ina. Urukudziwa uno akabata chii musi wa13. Unotaura kuti ne3 here ne2 kana ne1 lenyora. Alright, pari zvino nyorai 1. Ndokutaura kwatiri kubvunza. Handiti because iwoyo mutongo watoiswa apa wokuti nyange marambana nyange mukii chida zvisingade nyange mukamuwana mukadzi uyo achihuriwa iyo mombe idzodzo dzinobhadharwa ndedzevana vako. Handiti muri kuroora vana venyu kana wakafa 4 idzo dzinotouya. Mombe dzevana handina kana problem.
zvekuti kana nyatsobatanidza ndogona kutoya naye une problem nokuti kuti pawe zvaunoda saka dzokai kudare musi wa 13 baba tinenge tiine mombe yedu iri ashuwadi kana dzichizoya dziri 2 dzichiuya dziripo 3 musi woyo ndo musi watinomuudza kuti mombe 3 dzasara kana kuti mombe 2 dzasara tinodzidarei ndopateta kudhiskasa kuti zvabuda zvii uyo murume uyu ari kupomerwa nyaya anofanirwa kuuya kuzomira paperi pedare handiti kana asinawo kuuya ipapo mapurisa edu aisa effort yekuenda vanzwa kuti zvakadii tinomupa mutongo wake asipo ndopatinofinaliza nyaya yenyu inopera munoiona yaane mutongo wokuti right mombe dzavatezvara chakazodai chikadai kusvika musi wakati zvinenge zvirapa tapedza dare eho asi kana mukaona kuti it's not safe kuti munganogarisana makati umwapa zvamakatoita izvozvo upenyu hwakakosha handiti kuve panhu pauri zviri safe uri free iye wari paari ari chii ari free